Yo, Makadi. How are you, everyone? Good to see. Yo. Makadi. They are delicious. Are my love, my likes. It's just that in the prophet Fred. So I'm here to put the record straight. Yeah. Inini watch ungani dini apana. Ukandifaita unoita stress. Ukarwadziwa haungapore. Ndopo chaona munanosimudzwa naMwari. Ndopo chaziva munanosimudzwa nedenga. Ndopo chaona munanosimudzwa nenyasha. Ndopo chaziva munanosimudzwa nedenga. Ndopo chaona munanosimudzwa nenyasha. Ndopo chaziva munanosimudzwa nedenga. Inini watch ungani dini. Inini watch ungani dini. Yo. Muri sei, ndofunga mukungozoona kuti handina makeup nhasi. Yeah, I want to talk about something about something. And ndoziziya kuti vamwe vanhu toda kusaizana, especially pa Facebook, because someone is a prophet and you just write and you just type whatever you feel you just want to say. So I'm here to clarify about certain issues. Zita rangu ndonzi Prophet T. Freddy kune vachangonibata. Yes, I'm the founder and lead of Goodness and Mercy Ministries. But today, I'm not talking about Goodness and Mercy Ministries. Neither am I talking about the spiritual spectacles, but I'm talking about me as in me. Kutwa nmbo ninzukisisa. Yeah. Tiso, dini, Prophet Tifred, ndoyera tsorombishi. Kuna wasingaze, tiso vayera tsorombishi. So I just want to clarify certain things. Jandodo onditaure. Inindrukuti. If you wish you can call me a fake prophet, I have no problem with that because I didn't done one anyway. If you decide to call me a fake prophet, that's your own opinion. I have no problem. But issue yangu irutangira pakuti inini ndabuda pa video dressed up like a woman, ndakaitwa makeup, ndine ma eyelashes, ndirikuita video yangu yandirikuita. Then somebody will just come and start to label me as a gay. It is what I'm saying, no. Handisi kutarisira kuti kune munhu anogona kundikwatisa kana kundityisa achinditi gay. Handizi ngochani. And I'm saying no to cyberbullying. It's not good for you to just wake up one day. You start to attack somebody and say, uri ngochani. Who told you kuti ndiri ngochani? Comment. Unoziva here kuti kungo comment aka dzimwe nguva unofanira kucommenta zvinhu zvaunongochiziva. Soja Love akaimba akati mind your own tourism. Sometimes you should mind your own business. Because ukangonditi inini ndiri ngochani, who said ndiri ngochani? Who said so? Ataura izvo ndiye. Simply because I'm a prophet and you begin to say, aita ngochani munhu waMwari afanira kudaro. The truth of the matter is ndizvo zvitoripo. Ndosaka ndakarekoda that video. Ndo zvitoripo. Ndo voice randiri kutaura naro iroro ndo voice rangu and ndo voice randoimba naro. Handina base and ngakurege kuva nemunhu anofunga kuti anondichinjisa. Nobody can change me. Handikutomukozva ngu ndakatorara ndikutofonerwa nemumwe munhu, Prophet Passion vane vhidhiyo yavagadzira vachidhisa Prophet Fred. And what? Enda vanhu muchida kunyepa imimi. Prophet Passion to diss me for what reason? Handina beef yandinavo ini navo zemunhu waMwari. Even chero dai ndine my own opinions, I wouldn't have done that. I wouldn't even think along those lines because I believe he's a man of God. And manje munhu waMwari anonetsa kauku nokupindurana naye. Ko akangondiprofita kuti manje ari kuona ndafa December.
What will I do? And pindura nenoano wamwari. Call me a fake prophet if you want, because and I would anyone know. And I'm not here to defend the calling Irbandiri. I'm not there to defend. But Ndrukut, I wanna go up on Facebook. Uchitaura inini kut. Let me try to read the comments here. Let me try to be reading the comments, because gone are the days yekuti munhu anongo shout kwa akanyarara munhu asingataure kana kuti munhu asingadaire. Gone are the days. Let me just read the comments here. Dzimwe dzandiri kutotanga kutoona hangu dziri kuyamba. Ndibva ndangopindura nevanhu kuti tizivane. Inini wacho ungandidini ukandifaita unoita stress ukarwadziwa haungapori. Ndopocha una munhu anosimutswa naMwari. Ya, kune vachangotibata. Nyaya iri panapa ndeyekuti pane vhidhiyo yangu yakatrenda ndakapfeka somunhukadzi. Vanhu ndobva vatanga kundipisa nevhidhiyo iyo vachitaura kuti hafani unge achidaro profeta, hafani unge vachidaro. Vazonyanya kundibhohwa manje. Vanhu vaenda kumaextreme yekunditi ngochani. Izvozvo I cannot take that. Kunzi Fred anonyepera vanhu kuprofita, anodya mari dzevanhu, and a problem nazvo. Izvozvo handina problem nazvo, because indii ndichiziva kuti anonditonga ndemwari, ende ndichizivawo ndakadanwa nani, that I have no problem. But problem yangu yandingori nayo iproblem irikutangira pakuti kana indiri kushuta video yangu iri kubuda musi weThursday, video yangu concept yacho iri kuda kuti ini ndinge ndakapfeka zvemunhukadzi. Iwewe kana usingafarire music yangu, you are not forced kuti uteerere music yangu. Ndosaka maradio stations akawanda. But problem iripo ndeyekuti ndinorira kwese. Even ukaenda Radio Zimbabwe unonzwa ndichirira. Ukaboyekana ukanotshuna kuNational FM unonzwa ndichirira. Ukaboyekana ukaenda kuStar FM unonzwa ndichirira. That's why I say music iyoyo big yakaita number 1 kuNational FM top 50 kupera kwegore. Vanhu vakatanga kutaura kuti ameno kwaitwa favor. Munyama wegonzo yakaita number 2 kuRadio Zimbabwe top 50 Coca-Cola. Best gospel video of 2019, if you didn't know, it's Kastep Kenyasha. Ndiye akaita best gospel video. Saka iwe vakanga usingade music yangu hazvireve kuti out there kuna vanhu vasingade music yangu. Kuna vamwe vanotoda music yangu. But chiregedza kuti iwe kana wakandimaka ka wobva wada kuti vanhu vese vandimake. Ini ndokuramba munhu anoenda paFacebook ongosikona kukomenda asina kufunga ndiye munhu andikuramba. Iwe hofanira kuti iwe kana wakandivenga ofunga kuti vanhu vese vakaita vakandivenga. Alright, kana music yacho iwe uchitaura kuti yakadhakwa sezvauri kutaura. Ko iri kugokwana mumachatsi se. Do you know kuti music yangu yange iri mumachatsi mangani? Diamond FM Mutare, Munyama Wagonzo was number 3. Kastep Kenyasha on that same chart, Kastep Kenyasha was number 11 ku Diamond FM. Same applies even gospel grace ya ku Star FM. Kundivenga hakuite kuti vanhu vatadze kufarira music yangu. Kana paine munhu akamaka voice rangu, ine ni message yangu ndikutotika ukamaka voice rangu ndikutoti handisi kuzochinja manje. Izvozvo kana uchiti vana imba unge mukadzi, izvo ndizvouri kunzwa ndizvozvo. But that's what I am. And guess what, muna 2002 ndichiita form 5 paRoyal College, ndichiita form 5 ipapo, ndakangoimba pachikoro ndakasponswa naprincipal wepo anonzi Mr. Nyamufunga. Vakandirekodera album rangu rekutanga ranga rakanzi Messiah in 2002, vachiti voice rakapenga. Saka iwewo kana ukavenga voice ka usinaurijaira ndizvozvo, that's not an issue. But nyaya yekunzi ndakapfeka semukadzi, kana paripo pane nyaya uri kuti ndakapfeka semukadzi nasiri suppose kupfeka semukadzi, ndizvozvo maonero ako. Inandikonawo kuti sorry, kune mamuvha akawanda mamwe ana big mama what anoitwa munhu achitraya kuportraya zvaada kuportraya. But because zvaiitwa neni Fred, and everybody is now saying hafani unge achidaro, azodarirei azodaro. Saka message yandangoya nayo zvangu ndisingade kunyanya kutaurisa ka, I don't care kuti urani. But chandingangokuudza njekuti let me just live my life. The good thing is inandimboya kumba kwomunhu ndichimukumbira kuti ndoda zvakati nezvakati. I have never done that. I just do my own things. Ndokumbira kuti ongoimba music yako yaunofunga kuti inonakidza vanhu. Vanhu tonakidzwa nayo yakatoregedza. But kana usinonakidzwa nesong yangu itonyatsotaura kuti inokubhowa, that's not a problem. But usanditi ngochani, because handizi ngochani.
ndikuramba kuti inini muna aende achinotaipa kuti ndiri ngochani. Alright, if I decide to sue you, ndika decide kukusua wakanditi ngochani, if I decide to sue you right now, kuti if called me ngochani, unema V11 eroni ndiri ngochani. Wakambo ndona nchukote amiswa. Pono simu kwa jiti nina, this man is gay. Wakambo zona kubizushu. Ndangwetu wadu antigare, taka zivana kuti ma comments ayetenge chimaona, but mwishina, tinabasa na azu. Why? Because I have my own race. If it's about prophet passion, wabuda wachita iskiti yao, wachiti zira inini, wachiti ndinonzi prophet fredisho, wanga wachita pae, wachiti tukwa bam. Do wariku ujiita. Ndo wanuzea reason ya waru ujiitira. Ende yo usandimani kidze kuti nditaure shakaipa. Pamzuru pa prophet passion buza, sandanzwa. Jawa taura nene. Kana wazo taura shakaipa pamzuru pangu. Then definitely, I will respond. Inini ndaka kudze, indika tukore nereka, inini I'm taking no nonsense. Igorere kuti ndino responda to whoever arikufunga kuti anongo yongo nde attack inini andizi juru risina ropa rekuti unofunga kuti pamwe kuti he is a man of God and he is just supposed to listen to whatever we say apana chinobhoa kuti mumwe munhu arikunhuwa mweya wechikochikari anongo taipa zvaada about yourself kungosiko taipa so just look at yourself why are you doing that I'm living my life I'm just doing what I'm doing. Okay, kana mchiti celeb. Gango tu kwa singa pinduri. Fine. But chile geza kunditi ngocha. Ukanditi music, and you know, bo, and kufarele prophet Fred, you know, bo. Ndizo zo, but ndongo ku reminder. Kuti same music hiyo yu. Ndiyo wakaita number one. Same music hiyo yu, ndiyo kuboa. Ndiyo wakaita best gospel video. Iyo. Kana TV yekumba kwenyu yakafa, ndotunyatsoteerera. Kana TV yekumba kwenyu yakafa, hazvireve kuti gringo akafa. Usazonyepera vanhu kuti kana une imwe problem, une imwe challenge yauinayo nini, obva wonyepera vanhu kuti uudze vanhu kuti uyu mfesi ndakamaka. Nyaya isiye kuti ndidei hama dzangu, ina tomboda kudiwa. But nyaya ndeyekuti usanditi. Ndiri ngochani. Even choro katoti gava. So andru kuona nunza. Even wakati auri gava. Auri. That does not move me. Because isha ndina problem nazo. As long as isha basara mwari. I don't fight for the work of God. Andina andi fight isha. Eh. Answer the battle of the prophets. Mashurugu. Eh. Nde asek. Apana kana battle ema prophets. And apana kana mashurugu. And what the prophet passion kana wane shawaita. Ndo wari kuzi shawaita. That's not my problem. Otherwise, in the words, one now could have an invite a pavic go chow, never can invite and a kind of go chow. Eh, cannot tell a 22 video to name my highest score, Baba. To do highest score, young. You 1 million runs. But in not in a problem, the moon. But even though I read a problem, then. Also, one of these ones, Tower of Days, but who can't even go chani much? Video yangu ili kubuda mswe test, ndo parubuda video yangu. And the video yoyo, ndaka hita ndirini, ne vana vangu 2. Oh video yikapera. Vana vangu 2. Wana are grade 1. Nega niki, kasatika kutomena kana ukrish. Ndaka hita video yoyo, ikapera. Inini ndire 1, ne vana vangu vari 2. Ikabuda. Ikatopera ya kadaru. Saka mukura wati inini mkazi wangu, akandipa vana kuti ndiende navo kunoshuta video. Anopenga, iyo ndo unu ziva stereke. Why Mazimbabweans msinga kone ku embrace art? Why Mazimbabweans you are good at criticizing somebody? Dai criticism yacho ichivaka zvaive nani. But criticism haivaki. Unasa zvangofana kuti munhu anogora kuti, see, ndikona, this is a dimple. Zvangofana munhu anogona kuti a prophet ma dimples aminao anondibhoa, you do like that, you have to change. Saka ndozvibora here kana kuzvinama kuti ma dimples waiabva. You cannot change me. That's who I am. If this is my voice, then let it be. Nezuro, nezuro, hazinas, vedue, kunamata, kwa kanaka. Nanda pressure ni mu. Janditori ndizo jo, I'm just expressing myself. Bandukuramba muna, noyachi ndipazita. Samara, kane yo kanditi inini ka... Ndino nyepera vanhu kuprofita. Ndakuudzwa kuti haisi problem because ndakatanga kuprofita ndiri grade 4. And part time iyo nga ndanda kugona nyepera vanhu. I think I'm very intelligent because I was so young.
yanzi no yudzimbure kutsvagiridza here. And you see, you always have something to say. Yanonzi Byron bimbo mulinga muo arutaure zvanzi dzimbure kutsvagiridza here. This is it. Kana uchiona ndichiti tsvagiridza iwe usiri kuona, this is it. Because I can't help you. Do I have to assist you? And this is the only video andiri kuita ndichiresponda hangu kuvanhu, because ndanyanya kuona kuti munhu wanga nditi ndiri ngochani. You have no right to call me kuti ndiri ngochani. You have no right. Nobody. I just even like the fact that Prophet Passion vatombotaura kuti ndini Prophet Fred ndo voice ndakuna. It means vari kutondoonawo vari kwavari ikoko. It means kutoonekwa ndiri kwavari. And I don't look for fame. Amadzangu. When we are talking of numbers, zvakatoprova zvega. Ukaona mavotes anoitika kumusic, zvakatoprova zvega. Zimbabwe haisingori pa Facebook chat. Zimbabwe haisi pa social media chat. Zimbabwe iri kwakawanda. It means we have some people there. This also, when I'm doing my job, I'm just doing my job. I'll be preaching my the word of God. And that's all. And when I do professor, yo kata vari kunyepa. Fanika zvokuti kunyepa handidi kutombokomenda manje. Muna akati zviri kunyepa handidi kutombokomenda. Kana wakanyeperwa neraiti yako ekutaura kuti wakamonyeperwa neni. But kana usati wambonyeperwa neni, keep quiet. Ingosiya vari kunyeperwa vanyeperwa. I'm not here to defend about the prophetical. That's not my duty. Even Jesu chai chai aiitwa rough. Ukunzwa, ari Jesu chai chai aiitwa rough. Nevamwe vanhu vaiti vanoziva Bible. Chese chaita, vaingo criticize. Chese chaita, vaingo criticize. Anzi nevamo kukunyarara na emu nuomari. Ipapa manji. Doto wanuwa voza otu kunyarara, kusikupusa. Ene doto wanuwa zefutu kutunamata, hakupusisi. Kana nchini namata, azurunda hakupusa. Uye kupusa, hakunamatisi. Kunamata, hakupusisi. Uye kupusa, hakunamatisi. Saka izvi kusaizana izvi ngatisiyane nazvo. Unomboziva here kuti vamwana isusu kutendeuka kwatakaita takatendeuka moyo uyu. Ndowatakatendeuka ukapinza tikaenda kuna Jesu. Ndoga ndakaudza kuti ina nomutendeuka maoko. Saka usazvinyanya undisaiza zvakanyanya uchinditi ngochani. Because uri kutora advantage yekuti uri kure uchinditi ndiri ngochani uri kure ikoko. But come open. Usashandise ghost account. Just come open. I'm going to sue someone to the last cent. Ndoramba kupuruvira kuti ukatuka munhu ka binangona daira. Anongona daira. Zvoti vamwe venya apa ndikuda kumbonyatso kuradza kuti fanika kana wangu ndichingo chani chete. Ndoda kuti undiratidze kuti ndiri ngo chani pachi. Angona ndichingo chani because of a video. You can't do that. You can't do that. All right, let me take you back. Ndakabuda ndichishuta video ye bag. Yakazara ma US. Pa clip rangaripo ndandine vakomana ma bodyguards. Because ndo zvaidiwa ipapo. Vanhu mukaenda pa social media mukati mbavha. Anozopa. Ari kuti zve forex. Ari kuita chi. You were quick to judge. Zimbabweans don't be too quick to judge. Mukamhanya mukataura zvamunoda. Video mva yabuda. Then what? Mukafamba muchitaura muchiti ma Prophet Fred vabatwa kuma avenues vaine mahure. This is what you said. That's you who said that. Vabatwa kuma avenues. Just a video shoot yandiri kuita. Vati vabatwa kuma mahure and some of you started to call me names and I was quiet. And now hakunditi ngochani. All right. Semuhure rangachimbotsvaga mahure kuma avenues. Ndora angochani nasi. Can't you see that you're contradicting yourself? Can't you see you're contradicting yourself? Okay, let me just calm down a bit. Ndingo onesa vanhu zviri panapa. Gore rine ndiri kuburitsa album runzi Area 1. Ichabuda musi 25 April ku Marari Gardens. But because ndaona kuti vanhu vari kutaurisa ka album runanga itofanira kuti ubuda muna April. Song iyi irofanira kubuda muna April. Ye yamakaona ineka video kakatenderera. Saka ndakuiburitsa musi Thursday. Yogara yabuda akawozondijaja kuti prophet you were not supposed to dress like a woman. What are is the whole video? Then you say you were not supposed to dress up like a woman. Because
Kana inene nda iwona kuti concept iwe, you know, Blacks uyoya, Blacks is an award winning videographer. Namdara Blacks and Blacks, I just need a video like this, and he said we can do it. And we did that. Then somebody, you just criticize my works, aitwane mungo muno, my sacrifice, aitwane mungo muno, and you just say, ngochan. Ini zviri nani kuti ndudzo kuti profeta zvinombo kufita. Asi ndanyanyoona kuti vamwe vanhu vanga vachirwadziwa nevideo yangu ndakadressa like a woman. Ndine ma eyelashes. Ndatanga kutoona kuti vakadzi mukurwadziwa. Because I was looking more beautiful than you. Some of you women. I was looking more beautiful than you, even waita makeup yako. Saka kumwe kwacho kurwadziwa manje kuti munhu wamwe arika. Zvavanenge vada kuti torera chimuti vari murume. Inini I'm a man. I'm an artist. I want everybody, I want Zimbabweans to know that I am an artist. And an artist does things zvisingafungirwe nevanhu. An artist anoita zvisingafungirwe nevanhu. Why would I be predictable? Then imwe nyaya yandaida kutaurira ndeyekuti kuna vanhu vanongoti, kudhara tasingaone zvakadai kumusic, kudhara music yaifaya. Ndoda kuti uzive kuti kudhara kwese kwemunhu kunofaya. Ipapa vaso ndakuti ndangotoignore zvangu mangu mameseji vamwana vari kunyora zvavanonyora. Ndo kuti uzive kuti kudhara kwemunhu ka kunofaya. Inini ukatondibvunza ndotokudza kuti kudhara tiri vana zvaifaya. Ukabvunza baba vako vanokudza kuti kudhara tiri vana zvaifaya. Nhasi unoyi pamuri kuti Freda haiiteka. Kune vamwe vanhu after 10 years vachazoti kuti kudhara kwedu isusu. Kune ma musicians aienda faa kuti vaite zvinhu. Kune mumwe anoti hanzi vana baba Charamba takangoda music yavo vanga vasingadaro. Please don't drag Pastor Charamba in this. He is my mentor. Kana ndikatoshaya zvokuita ndovanotenda vachinondi advisor. And one thing chandakaudzwa na Pastor Charamba chaido kuti vakandudzwa kuti prophet, your only strength is munoita zvamunofila kuti zvindo zvinoita. That's a strength within me. I felt kuti pa video I'm supposed to dress like a woman, to disguise myself, and that's what exactly what I did. And right now I'm happy because ndikutozvona kuti kanewo watozvona kuti izvo ukatasa zvisoka nekuti ndandakaitwa makeup ka ndevhuidza asati dzatombomera ndakagerwa dzese kusacrifice ndevhu kusacrifice mafozi chero asipo zvavo vati kusacrifice kuti ndigerei. I just want to be like that. Then somebody will just say, you are a ngochani. Ngochani. And this is ngochani. My name is Utara name, and this is ngochani. And I'm saying, I'm going to life. I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say, my program, I'm going to pay ZTV every Sunday. I'm saying, I'm going to say, I'm going to say, ndoparidza pamaradio programs akawanda hamusati mambochiona kuti munzwe shoko ramwari. PaYouTube pangu ndinoposta masermons ohopo nemaprofeses ohopo hamusati mambotima kudonzwa shoko ramwari. Munhu munongotsvaga chete chekutaura chiri negative pamunhu. Wangofana nemunhu wekuti akasvika pachinzi munhu achi ndirikutengesa hembe. Unongomhanyira kuti mune black here uchiziva kuti hapana black. Akati handinobva kuti ndoenda ndichida. Akati ndinayo mumota akunotora mumoto kubva kwa brown. Because you just don't want to appreciate art in a moon. Inina hangu andumbo zvipembedza. Chandakadzidza pa music is just to express myself. And that's what I am. I'm just expressing myself to portray the message. Message yeso ngeyangu irungoti dedi zvakwana. Murume arikuti because ndakabvisa lobola. I own you. And the wife is saying, let us sit down and discuss our issues amicably. Dedi zvakwana, baba mwana zvakwana. Dedi zvakwana, baba mwana zvakwana. Let us sit down and discuss our issues amicably. Let us sit down and discuss our issues amicably. Mukadzi arikutoda imba yake. Arikuti makabvisa mari makarora, but Don't continue to abuse me like this. And pakuti ndi portray message, I'm just acting as a woman. Ndiri muma shoes emunhukadzi. Ndiri kunzwisisa pain yavanhukadzi.
kuti murume akakubvisira lobola anoti I'm owning you now. That's the message that I'm giving out to the people. Ndikuedza kuudza varume kuti kana maroora don't take advantage yekuti ndakabvisa mari. Mukadzi ari kuenderera mberi achiti mombe dzakabviswa kwedu nyangwe rusambo rwakauya kwedu nyangwe mundiro vana tete vakanunga ndendeu kuhama dzemurume vanoti nyarara takabvisa pfuma ndendeu kuhama dzekwangu vanoti shingaira takadya pfuma. Until when, oh my God, that we shall continue to fight over small matters. Until when, oh my God, that we shall continue to fight over small matters. Let us sit down and discuss our issues amicably. Sakanda kanga zavapi. This message is for you women. It is for you. You are the ones who are being abused. But you are also the first people to call me that I'm a gay. Am I gay? I'm just trying to be you, to feel the pain. Well, I'm about to end this. Musa Thursday, I'm going to say a video. Varuka Doma, I'm coming there on Friday, number 5. Parimuka wo. Ipapa video, I'm going to say a video. I do the church business. I do it. I also do music. My ministry comes first. Calling me a fake, kana kunditi ndiri gava, izvo ndakudza. I don't have a problem. Ndinotora matestimoni anobatika. Kuna vamwe vanhu vangatori bareni ka, vakatobata tuvana. Vanotinongedzero takapfuura nekwaprofetu vakanamata. Nezita raJesu tikapora. Saka iwewe zvako zvokuti hautende izvozvo, handa problem nazvo. If I'm a fake prophet, no one shall explain how to my demoni esema maruku zingwa, aruku zingwa say. Because my verengranda kata Bible, anoti loja, ridzingeri me loja. Mwe ochina, ugonu zinga mu mwe ochina. Ka voice ikako kamurutu unzwa yaka, no ka voice kach, keku imba, ikakaka. Prophet Ifred indo starangu. Handibvume kutyisidzirwa handitya asi ndototya kutyika kwacho nokuti ndokunondityisa handizeze asi ndotozeza kuzeza kwacho nokuti ndokunotyisa ini ndiri muyera tsorombishi. Fear nobody. Nobody can limit me. My relatives cannot limit me. Kana achitoita zvandokufungwa zviri right. They cannot limit me. You cannot limit me. You are what? Even the devil himself cannot limit me. When I feel I'm doing good, emosia indrasike, kanandarasika, bo. I love you, Zimbabwe. Shalom.